Haleluya, hama dzinodikana. Mwari avaite munana kana pachinge pasina kuita confusion. Confusion ndo inotodiwa na Mwari kana kuti inotoshandiswa na Mwari kuti paite munana. Izvozvi munyika yeZimbabwe mune confusion. Vamwe vakati Chabangu waenda neCCC, vamwe vakati vana Mukwananzi vati ndo hama 18 president, vamwe vakati zvazoburitswa job scala saka ndiye kuda kupiwa CCC. Rekaza ndinatso kutsanangurire isuwe mweya, isuwe kutenda tinonzwa zvemweya kuti ndikubatsire muri yeZimbabwe. Kuti munyatso dzikame mutendere Mwari vaite tunhu twavo. Varume vasati vatasa neJericho, Mwari akati this time around ndoda kuti varidzi vemabhoso vaende kumberi, masoja ngaende kumashure. Varume veJericho pavakanga vari muJericho vachiona vanhu vachitenderera vachiridzwa mabhoso, vaitoti tatsai timiro rinopenga, ndobva vatorelaxa. Havana kuziva kutoti izvozvo zvacho zvinoita kunge kupenga kana kupengereka ndo zviri kuda kutoshandiswa naMwari kuti vadzikinure nyika. Ndogona kukupa nyaya yaJehoshafati vachienda kuhondo. Jehoshafati anonzi akaisa varidzi vemabhoso nevaimbi kumberi. Asati asvika kuvavengi akazosara osvika vavengi vatopanduke kukembe vavengi hanzi vakamukirana vakarovana vakadyanana. Jehoshafati akangozosara osvika akungotora victory. Ndoda kukuudza kuti murume anonzi Chamisa, rekeza ndinatso kutsanangura nezvake. Murume uya is not just a person, is a movement. Ndinogara ndichitaura kuti murume uya is a movement. Kuti munogona kunge makatora MDC Alliance, mogona kunge makatora MDCT, vana Chabangu gomirizika vachiti taakutora CC vachita recalls. Ndobva vatotanya zita racho nemusoro wake vakati ndewedu. Izvozvo vakaenda kumakoti vakati musoro ndewedu. Iye akati tora musoro wangu. But havasi kutoziva kuti mapisa ari maDhavhidha anoti iye wakazodza musoro wangu namafuta, mukombe wangu unopfachuka. Saka murume uya anonzi Chamisa haana kutombomira zvakanaka. Ukaona munhu wekuti anokusira chinhu chaakatanga, iye obva aramba akanyarara, munhu akadaro hasi right. Uri kuona here kuti pana Chamisa togona kuona David ari kunyatsoti Mwari maita mandipa mukana wekuraya Sauro. Mukana wekuraya Sauro checha anawo, but ari kutadza kuuraya Sauro. Ndo paunoona kuti munhu ane kuzodza kwakadaro haana kumira zvakanaka. Muri yeZimbabwe ndinoda kukuudza izvezvi, hatisi kutaura makuhwa kufadzana kana kunyepa. Chamisa, he is God sent to deliver this nation. Mafundisi mazhinji izvezvi vachidya machokoleti nemaice cream vachinyepera vanhu kumachechi vachitadza kutaura chokwadi. Zimbabwe ino yakuda the hand of God. Zimbabwe ino yakuda deliverance. Zimbabwe ino yakuda dzikinuro. Vanhu vanganyeperane vagomirimirana. Saka toda kuti ndikusimbisa kuti zvose zviri kuitika izvezvi vanhu vachiti zvazomira zvakadai, regedzai zviitike kuti kubwinya kwaMwari kuonekwe, nekuti pasina confusion hatigone kucelebrata kunaka kwaMwari. Pane muchinda rakabarwa riri bofu asingaone. Vadzidzi nevamwe vakaenda kuna Jesu vakati titaurire kuti ndiani akatadza, ndiye here kana kuti vabereki vake? Jesu akati hapana akatadza, but upofu uhu hwakaitirwa kuti kubwinya kwaMwari kuonekwe. Saka uri kuona here kuti neconfusion so yakangoitirwa chete kuti kugona kwaMwari kuonekwe. Ndava panogumira vanhu ndo panotangira Mwari. Saka murume uya mukamuona akanyarara, nditsimbidzire chinhu ichi, dai akati vanhu vamhanye muroad pakapera maelections, ndinokuudza kuti muno ropa ringadei rakadeuka, vanhu vangadei vakafa izvezvi. But akati makasa kurwa uku hakuzi kwedu ndokwaJehovha. Hapana akanonzi akaurawa, hapana anonzi akapinda murodhi akapfirwa nepfuti, and peace was maintained. Saka hakuna munhu waMwari anomaintaina peace iye achiziva kuti ndadyiwa, achiziva kuti sisi ndindakaitanga but vatora, obva ati ndaresigna, obva agara kudai. Munhu akadaro, he is the most dangerous person. Saka ndoda kukuudza ndichitsimbidzira kuti shoko rechiprofita
ratakaunzwa naMwari pamalambo kuti a great new Zimbabwe is coming. Ndinokutaura izvezvi kuti a great new Zimbabwe is coming and it is here. God bless you and God bless Zimbabwe.